Tauya nawo ma second hand buses akanaka amunovimba nawo asingakurarisei pamugwagwa. Yutong F12 reyelo iro rikuya rine original L series engine, very good engine. Kozoti iro tsukwiro murungoona rakarongeka seire red. Yutong F12 rikuya rine engine yekuti munovimba nayo Scania 94, very good and reliable engine. Bvunzai vanoziva maengine vanokutaurirai. Haiga iro ramurikuona regreen L series engine iri papapo, engine yekuti munovimba nayo chaizvo chaizvo. Engine yamurikuona iyo brand new itsvatsva kubva kuChina, inonzi Weichai. Weichai iyo inopinda pamabhazi, inopinda pamatrucks, inopinda pamatipa. Tibate iyi, huyai muzvionere, tiridzirei nhare pa 0772 703 217, 0772 703 217, kana pa 0712 749 530, 0712 749 530. Tinokwasai muri yeZimbabwe nhasi rarimwe zuva kusangana kwatiri kuita nhasi unotati timboshanyira nzvimbo yeRestland, tingati ndo nzvimbo iri kurira panguva ino mushure mekubuda kwenhau yekuti paRestland pari kunzi mushandi wepo akataura kuti isusu taifamba tichifukunura vanhu tichinokanda kumvura kuitira kuti nzvimbo dzavanga vakavigwa dziendewo vamwe. Ndo nhau ndingangoti muchidimu ndo nhau mabudiro ayanga ichiita. Naizvozvo tati aiwa regedzai tinosvika ka tinoona kuti chokwadi here kuti zvinhu zvakadai so zvinoitika kuti munhu angafukunure. Munoona pachivanhu zvinhu zvakaomarara kuti inini ndichera shumba ndonofukunura mbizi, vanasabaita tovafukunura toenda kunana nzou, zvinobuda here zvinozoitika pachivanhu. Naizvozvo ndozvatafambira kuti tizonzwa kuti zvakamira sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Mukuedza kutsvaga chokwadi chemamiriro ezvinhu tichatauraka nevaridzi vepano paRestland tinzwe kuti nhau iyi yakamira sei. Tichataurawo zvakare nevari kuuya vachiona makuva evadikani vavo tinzwewo kuti vanenge vachiti kudini. Asi musakanganwe kusubscribe kuTrumas Media. Trumas Media taking you to another level. Ndonzi Libert Gumbo ndayo kuno kusimeti after ndanzwa nyaya yekuti kufukurwa vanhu tikachengeta kuno kwachinokandwa muno demo resamozasu. Saka tasvika nzvimbo yedu yakanaka pasina yenda chabatwa aminoti rumors iri kana kuti ngoro nyaya dzekutenderera but hapana chataona chabatwa nevanhu vanga varipo panapa tasangana navo vese vasvika makuva wakakwana pasina zvabatwa. Ndozvanodazvo sofa Nzileni Maro vakaradzikwa pandisisi wangu, saka kuno kutasvikawo nenyaya yatanzwa kuti tanzi kufukunura makuva chichi. Saka isusu tasvika panapa taona paguva rasisi wangu rakamira zvakanaka. Ndinangu zvakanaka. Makavavigarina
2022. Wanga vari mukuru kwamuri? Vanga vari mukuru kwandiri. Imuri wegore ripi? 1980. Indinonzi Sharon Chinembiri. Takaunzwa tauya pano nenhau yatakanzwa inotyisa yakabuda munewspaper yaitendera pasocial media zvichinzi kuRestland vanhu vari kubviswa mumakuva vachinoraswa kudziva. So takatya nazvo then patafunga kuti tiuye kuzoona patakasiya taradzika hama yedu inova hanzvadzi yangu inonzi Stephen Chinembiri. Takamuradzika last year August. So tauya pano taona everything is fine, but hatizoziva kuti mukati macho mune munhu here kana kuti. Saka tingati isusu kuuya kwanhau idzi mabudiro adzaita hadzisi dzabatsiro here kuti munge muchichengetedza nzvimbo dzamakaradzika vadikani venyu? I think chandaona chakakosha kuti vanhu ngatiuye ticheke kwatakasiya hama dzedu, tisangogara kudzimba tichifungidzira kuti zvinhu zviri right. So tofanira kuuya tichitaisa kuti zvinhu zvakanaka here and so forth. I think ndo zvandinazvo chete. Ndoitwa Maikarich, ndine muningo wakashaya last year nemwana wangu wakashaya this year. Patakangonzwawo zvinokutaurika izvi ndopatakabata tichaya tichinoona masira atakangoita ndozvazvingori. Hapana kana mudzi pakagredwa kuti pakacherwa zvakangonaka zvakadaro. Ndinoitwa Mai Providence. Ndiri mushandi wepano paRestland. Ndinoshandawo ndiri sales, ndinotengesa makuva acho ndini. Asi mukomana uyu anonzi Tinashe Chibuma munhu akashanda pano. Handizoziva kuti akatanga rini akazoregedza rini. Ndakazotangawo muna May anga atoendawo. Asi so far tine vanhu 113 vakauya vachitarisa makuva avo vari kuti ari right. Hapana necomplain so far. Asi tichiri kuramba tichingonyora vari kuuya. Kana tazowanawo vane macomplain tichidzoka futi tichizokuudzai. Symmetry neichitanga vakatanga ivo vachitanga kuitenga vakatenga vachidaita plot. Saka pakuzoti vakugadzirisa kuti vaite plot ravo vachirigadzirisa kuti vachitanga kushandisa kuti vaite zvavaida kuita ndobva vawanikidza kune makuva. Saka kwese kune makuva ndobva vachidzokera futi kucity council ndobva vanoudzwa kanzi aiyo itai yenyu symmetry ndobva vatendekwa nehurumende kuita symmetry. Saka kune mareburials, kune makuva iwayo aibviswa achiendeswa kune rimwe symmetry kunonzi kune mareburial. Asi vanhu vese ivavo vakadanwa 2018 vakatoadvertiswa mumanewspaper vakaenda vakatouya hama dzevanhu ivavo vakavigwa imomo zvisiri pamutemo kubva vatakurwa vese vaitakura mwana mumwe achitaura guva rake kuti iri rangu riri apa votora voendesa kumareburial. Kumareburial kune 147 vanhu variko vakavigwa vekudhara vakavigwa zvisiri pamutemo. Saka ivo vakazotanga kuviga 2018. Saka zvemukomana izvi ari kuti 2015 aiwa hakuna zvakadaro. Pano pakatanga kuvigwa 2018 titori nevanhu vakaviga vanhu vavo 2018 iwayo vauya vakasvikowana makuva avo ari pavanga angori ndipo paari. Kune vasina kunge vanzwa nhau iyi mukomana uyu akanotaura kuti kudini kumapurisa. Akati iye ndaifukunura makuva, vamwe ndichitema-tema tichipa imbwa, vamwe tichitema-tema tichienda tichikanda matrenji, mamwe acho akaendesa kudhamu. Asi zvose izvi zvomapurisa akauya nezvimasaga zvaitaura kuti zvine vanhu. Mapurisa akauya akaita investigation yavo vakazviona vakaenda. So far havasati vatiudza kuti vachati kudiniwo. Asi mimi sekuona kwenyu sei mukomana yakazopindwa nepfungwa yekuti achienda kumapurisa anotaura kuti ndiri kufukunura vanhu? Sekuona kwangu semunhu aishanda paari mushandi, pamwe aida mari kura takadzingwa achiri kuda basa rake. Saka kuenda akaenda kumapurisa achiti iye pamwe angawana awane mari ndo yaaida. Ndo mafungiro angu. Saka akazonogadzira nyaya? Ndo paanogadzira yake nyaya yake. Asi magadziriro achona akaitadza kuigadzira. Saka mapurisa acho akakutiwo kudini? Isu mapurisa vangoti tichiri kungoona kuti nyaya yacho tingaifambise sei. Saka ndo zvatakangomirira kubvawo kumapurisa. Niwo ndonzi Sarah Ntobe, ndandauya kuzoona guva pakavigwa baba. Ndakavaviga muna January 2022. Nakumaonera hapana kuchinja nepane patakazoya tikaisa maruva. Ndovhuchi maruva ndiri kuona ndowatakauya tikaisa. Hapana chachinji? Hapana chachinji. Ndotaita tichiuya tichiisa maruva.
nguva yaaripo. Okay. Ya inini undonzi ngoni dzashincuve nandayozonogwara baba ngoni dzashincuve vatakavega muna 2022 January. Ya ini semuonero wangu ndikuona nge pari right because ndiri munhu wekuti nendiri mudhuze umo mudhizeti saka ndongoya ndichitarisa kuti pakamira sei. Semaonero angu kubva pandakapedzisira kuuya ndozvapangori, hapana chakachinja. Hapana change. Ndiyo nhau yatanga tiinayo muzuva ranhasi. Ndofunga manzwawo vanga vachiuya vachizoona hama dzavo zvavanga vachitaura, uyezve manzwawo vanochengeta pano zvavanga vachitaura. Chatasarira kunzwa pari zvino iyi ripoti ichazobvawo kumapurisa vachititsanangura kuti mafindings avo anenge akamira sei. Kana vangozvita public, aiwa muchatoona tichikupai tichikuzivisai kuti zvakamira sei, nekuti mukatarisa kazhinji kacho ukanga wanzwa divi rimwe chete renhau. Naizvozvo toda kunzwawo kuti kumapurisa vanenge vachiti chii. Obvious munhu kana akaba hangambobvumi kuti ndaba, asi dzimwe nguva munhu anonzi waba asina kuba. Naizvozvo ndozvatoda kuti tinge tichiona kuti zvatariswa zvichange zvichimira sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatsanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai, asi don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.